Hello, Father Juma. Muri sei baba? Muri machitendera vateereri vemadziva FM vada kunzwisisa kuti kubva tibve kumba kwenyu kusvika pari zvino mune here zvamati maona zvachinja. Hongu. Saka ndokumbira kuti mungopupurawo muzimi muri kuziva kuti zvari kunetsai nepazvava kubva tabva ikoko kuda kuti mupupure mutaure maziviro amuri kuita tichikombeya magariro amaimboita kusvika pari zvino. Hongu, tinotenda baba, ndotsanangura. Tsanangurai zvenyu. Right, kubva pakabva nemimiwo madziva FM nemaprofiti akauya. Mumwe nomwe anomataurira angaite, asi inini muridzi ndichinzi Father Juma wemashona central wacho ari kubatsirwa nemadziva FM. Pane shanduko yandiri kuona yakashandirwa nemaprofiti, pane shanduko iripo. Mungakwanisa kudoma kuti ndezvipi nezvipi here zvamuri kuti zvasiyana nezvamaimboona kana nezvamaisangana nazvo pamhuri yenyu kana pamba penyu? Madzimai vanga vasingabvume kuva nenguva neni, asi pari zvinozvi aiwa mafaro chaiwo. Ndingati shoti kati asi pana anonza anenge atozvinzwa zvandataura kuti kune vanenge vakateerera vakwasha, varoora nevana. Neniwo ndazinzwisisawo ipapo. Kokuvana pane here zvimwe zvamungatiwo pane kusiyana futi again? Kuvana vese vari kufara mufaro chaiwo chaiwo kuti dei baba vedu varamba vakabatana nemaFM ichitibatsira nefemuri yese iri kutibatsirawo nechikafu zvikuratidza kuti vana vakuratidza kuti nyika iri kutida mafaro chaiwo chaiwo kupfuura zvavaita kare. Ndofunga kana takaenda pafaceboni yangu musikana anonzi Tanaka Juma ndatori naye titori kupurazi tikutofara aitoninyima kana kuti pakurasada asi nhasi atondipa kuti baba rambai makadaro. Alright, mashoko mungangosiya kune vakateerera izvizvi maererano ngotendawo like kune vakakubatsirai nezvakasiyana siyana chikafu, chibage, mafuta nezvimwe zvimwe. Ndoti inini pari zvinozvi ndiri kutenda vagari vese vomadziva kuti ngavarambe vane rudo rwavakaita kuna Father Juma. Kana mandibatsirawo ndatambanuka pane urombo hwandakaita kuti handichada ndasiya zvinondikanganisa kumhuri, zvinondikanganisa kugara nevagari vomudunhu nemi mese muZimbabwe. Madziva FM yakandibatsira uyezve vagari vomadziva vakandipa chikafu. Saka muzuva ranhasi chikafu chavakauya navagoridhe ndo chandichiri kutodya pari zvino, zvokuti chakapera chandakapiwa navagoridhe chakabva madziva ichi ma1. Tinotenda baba, ticharamba tichikubatai kusvika zvatiri kushuwirawo semhuri yemaisenderawo kuzanyatsoita kuti aiwa Father Juma vakuita basa, vane basa ravakuita, asi pari zvino ndezvipi zvamuri kutarisa kuti dai ndawana zvakati zvokuti ndiite ndiwane kutenga ndega chikafu? Chandakatarisira inini chitaura the whole Zimbabwe yakateerera kwete kuzofamba uchitaura nepasi ripo. Ndine tarisiro yekuti mudzimai mudiki uyu pakutadza kwaakaita chine chapupu chevillage kubva kuna Sabok nevagari ndovakuti vagoridhe vakadzoka taakuvapa humbo hwakazara chichapupu hwakabva kumukadzi mudiki kuitira kuti vaJuma vakwanise kusununguwa. Vagoridhe vose kufamba kwamuri kuita muri vanhu vakasununguka nechokwadi chiripo, ndokuti pakutanga umwe noumwe ari kuedza kunzvenga asi nhasi uno munhu wese akubuda pachena nokuti inini mafaro pamwiri yangu. Saka ndiri kukurudzira kuti inini ndakakwanisa kubatsirwa toti semunhu ndaiva welda ndiri makanika mushure munge ndakakanganisa transforma yemagetsi yaishandiswa nevillage yese neurombo hwangu dei akwanisa kudzoserwa. Kana neniwo ndinokwanisa kuweredza ndichigadzira zvandiita zvinhu zvinotengeswa muzvikoro, ndinokwanisa kuwana mari yekuchengeta mhuri. Aidha ndichadzokerera futi pakubatsira mumhuri yeZimbabwe nezvandaida kuvabatsira kana chikoro ndinochisumudza kubva ipapo. Tinotenda Father Juma nekupupura kwamaita, ticharamba tichikubatai mune zvimwe zvirongwa maita basa. Ndofunga pane pamwe pokuti vanhu vachikatarisira tine mhiko dzakadyarwa nemaprofiti vakauya hadzisati dzabviswa. Saka zvakatarisira the whole Zimbabwe kuti vaone kuti zvazopedziswa here vachazviona. Vari kudzoka varidzi vakateya mhiko vari kuti tiri kudzoka. Izvi zvakabviswa izvi ndezvekutanga asi taakuenda kune zvimwe zvacho hazviitwe mufu mumwe chete. Alright, pane zvakabviswa izvi imimi pakutsanangurirwa kwamakaita nemunhu akakubatsirai kana kuti pakuziva kwamakaita zvainzi zvaikonzeresa chii pane zvakabviswa? Pandakatsanangurirwa inini kuruzhinji reZimbabwe ngavateerera kutaura naFather Juma muridzi vaiti ndo chino chaita zvisingatsanangudzwe paita vakwasha munguva yemanheru kuna amai mumba vese vari vaviri mukuru nemudiki, nokuti pane zvimwe zvandakanzi handifaniri kunge ndichitaura paredhi kuti nyika inenge yakateerera. Asi pari zvino zvabviswa ichocho mumba mangu inini nefemuri yangu mafaro, kumadzimai mafaro,
taakutowira kuti baba varipo, asi pata tatakita nge tese tiri varume kana kuti tese tiri madzimai. Tinotenda maita basa. Ndotenda.